Good morning Zimbabwe. Nasi ndadzoka zvekare ndina Comrade Whitehead. Ayo tautsikwa zvekare paCoolion TV nevanhu vakuru kuti timbokurukura vanhu munenge muchida kunzwisisa kuti aiwa hanzi kana panonetsa zvinhu even kana musha unodedza vakuru wonzwa kuti vakuru zviri kufamba sei, toita sei patasvika apa taomerwa tanikigina vobva vaseta order yacho vokuratidzai nzira. Comrade Whitehead, makadi zvenyu kwazisai vateereri vepaCoolion TV. Dotenda tosimba isu makadi mese munoteerera paCoolion TV yapo. Muri sei kwamuri kwese matini vana enyika yese makadini. Aiwa zvinokudzwa. Comrade Whitehead, without wasting much of your time, nezuro kwakatika demonstration ya Comrade Bombshell. Handisichaziva kuti tingati yakaitika oro chii, but let's assume kuti yakaitika. But mubvunzo wandinawo panapa, ndeipi advice yamungada kupa kuna Comrade Geza, since imimi muri vanhu vekuti manga muri kuhondoka mese, advice yamungada kuapa ndeipi tisati tanikina kuti vana veZimbabwe vambonzwawo? Advice yandingapa ku Comrade Geza na Comrade Chiwenga i1 ndoramba ndichidzokorora. Ndakati inini ZANU-PF yaora. Kana wewe uchinhuhwirwa uri mukati nenyama yakaora, chii chaunotanga kubvisa? Unoputsa imba here kana kuti unovhisa nyama yakaora? Unobvisa nyama. Right. So ZANU-PF yakaora, iwewe ndiwo uri muZANU-PF. Kana isingasimuke iri nzou, tama ipapo. Vanhu vachabvunza kuti sei what aiwa pakaora kuya kwa pachagariki. Asi nzira ndiyoyi, ngatiite data tonopindira mberi uko. Kutodaidza vanhu kuti uyai mundibvisire nyama yakaora. Vanhu vanoramba. Havadi kunhuhwirwa ka? So what I simply said, Chiwenga has realized since 1980 kuti ZANU-PF as a liberation movement has digressed from the aspirations of the revolution, objectives of the revolution. He knows that. He's a trained cadre. Geza knows that. That ZANU-PF has completely shifted from what we fought for. Is bringing a completely alien picture which we did not expect from a revolutionary party. Yes, for over 37 years up during Mugabe time, we're still hoping maybe things will change because at a later stage, takazowana tuma 50,000 at a later stage when vakawana minda, tikatapamwe zvinogona kuzochinja, vakuru vachaona the lessons of 2008 elections, tikati vakuru vachaona, but things are not changing. They completely refusing to adjust. What is it that we did not do after the war? Why are we behaving in the manner we are behaving? Tekutanga taiti tirikurwira gutsa ruzhinji. Silwela inengi labantu kuti wonke umuntu uzasuta eZimbabwe adle asute. Everyone will participate in Zimbabwe. Because we wanted to establish a policy, a principle that speaks to one man, one vote. A nation that is not identified by their language, but by their humanity. Mwana wevu, mtane nhlabati. That's what we fought for. Introduce a nation that is not identified by their language, which Smith did by creating Matabeleland, Mashonaland.
Manikaland. We did not want that. We said we want to create a one man, one vote with one identity. And we diverted from that. Maybe it was early stages of the war when they introduced the Gukura wound, which became a serious tribal war. Right. But up to today, Gutsa Ruzhinji, now they've adopted a principle of saying Gutsa Rushoma. That is not what we went to war for. That's not what our brothers and sisters died for. Gutsa vashomanene vazhinji vachidya nhongo dzezvironda kwete. Nze ndakati kusvika rini tichingodya nhongo zvezvironda kusvika rini. Right? Vanhu vakatidetsera kurwa hondo vari kumamisha uku. Hatina kurwa hondo kuBulawayo kana kuHarare, tairwa kumamisha uku. Kuti akadzokera here tiri kuti kudii navo kunze kwokuwashishidzira. How do we normalize our relationship? How do we return to our relationship that we created during the war? Kuti isu tiri hove, vanhu imvura. So zvese izvi tachiedza kurwisa tiri mukati, ende Chiwenga iye zvino azvionawo. So what do we do? What do we do? Kana chidaidza machi, ari kuidaidzira chii? Ndakataura pano kuti Chiwenga muZANU PF chaimo, makoronyera eZANU PF haana support. KuZANU PF haana. Ukatarisa kuPresidium, Presidium ine vanhu 4 kuleta. President nema-vice president maviri na-national chairman i4 iPresidium iyoyo. Uri kwanzwa? Vanokurudzira 2030 vanenge vachipo vangani? Pamwe ndikupe mazita kuti unyatsoziva. Kana muna president Mnangagwa. Koita national vice president Mohati. Koita national chairman Opa Mchinguri. Vanoti pamberi na 2030 ipapo ndiani? Opare Mchinguri ari kuti kudi? Ari kuti 2030. 2030. Right. So vari 3. Chiwenga asara yega, comrade wangu. Asara yega. Ndikuti kuda iwe uko uya kunokuva havakude avo. Uyatimire nevanhu kuno. Ndaenda kuPolity Bureau. Top 6 yePolity Bureau. Kuna president. Kuna vice president. Kuna national chairman. Kuna treasurer. Kouya commissar. Kouya secretary for security. Ndevanani vanhu vacho ivavo? President 2030. Ndimnangagwa. Kembo Mohati 2030. Ndimnangagwa. Kana kuti regani bobvisa Kembo. Ndoya kuti national chairman 2030 ndiopa Mchinguri. Number 4 ndi treasure. Ndi Chinamasa 2030. Right. Number 5 ndi Machacha, national commissar 2030. Number 5 ndi national security, secretary for security ndi Matuke ndiye minister we national security 2030.
2030. So Chiwenga nani ndiye yega. Yay. 5 years kuti pamberi na 2030. Toya ku Polity Bureau. Vana July Moyo. Vana Elfas Mashava, vana ningiri aba vana uyu mfana uyu anonze Dogarepi, vana ningiri vana uyu Mashakaire, this is 2030. Toya ku Women's League inotungamirirwa na Chinamona. Before I go there, let me address the issue as Secretary General. Yeah. Secretary General ndiye anotora minutes presidium. Obeta isympathize na Chiwenga. Ndovabviswa. Yes. Kwaiswa Mdenda. Mdenda ndiye Speaker weParliament. Yeah. Grupanza? Yeah. Ari Speaker weParliament kunoku iSecretary General ari kuti kudini? Ari kuti 2030 pamberi nayo. Baba vanenge vachipo. Right. Yeah. So zvadhako. Yeah. Toenda ku Women's League. Women's League inotungamirwa na China anonzano Chinomona. Yes. Chinomona anoti 2030 ndiye president weSenate. Justice and Justice, Legal and Parliamentary Affairs Minister Ziyambi ari ku Polity Bureau i2030 uko ndiye head of government ku Parliament ndiye achatsinira amendment ye constitution ichigamuchirwa na Mdenda ichigamuchirwa na Chinomona. Chiwenga ari papi apo. Yeah. Ari papi. Yeah, pakaipa sure. Right. Ibva ipapo woenda kuma provinces. Ndoti kumadiki ku Polity Bureau. Women's League top 6 years ndeya 2030. Ande ku youth. Tino Machakairo. Yes. Secretary for Youth. Ndiye Minister we Youth. 2030. So top 6 years we Youth League ku Polity Bureau inoti 2030. Yeah. Urupanzwa? Yes. Chiwenga ndiye yega ati ku ipapo. Right. Todzika toenda ku War Veterans. Tine War Veterans League inotungamirirwa na Douglas Mahia. Ku Polity Bureau ikoko ndiyo ino advance 2030. Kuma War Veteran ikoko. The association, War Veterans Association, haimo Polity Bureau. Kune War Veterans League ndiyo iri ku Polity Bureau ndiyo ichavota kuti 2030 yoenderera mberi here. Yeah, shinenaro. So Chiwenga is by himself. Hana munhu. Todzika toenda kuma provinces. All 10 provinces nezuro vakaimba vakazvizadzisa zvandanichitaura pano. Mdenda says each province kana muchisimuka imbai ruo asi kuvapa kuti muimbe ruo runoti kudii. First one ibhulawayo 2030 baba vanenge varipo 2030 Nangagwa Harare the same thing. Wakuenda kuma province emaruva ese vari kuimba the same song. Chiwenga is alone. Akusati kwaita kana one munhu. Right. Ndoti pamwe Mashonaland East payakadaidzwa
haina kunyasa kuratidza kuya kuti he yakaita kunge ndikaona mudhenda kusimudza maziso. But it's one province out of 9. But they ended up singing the same song. Right? Yeah. So geza kana wakuti wewe na chiwenga wako vanhu handei kuningi kumachi uchiziva kuti uyu chiwenga hana support kana 1 muZANU-PF. Vanhu vanoenda kustreet ndevapi? Hapana. Pakaipa. So hakuna munhu anoenda kustreet. Kunze kwekuti uende kunotsvaga vanhu vaya vakavhota against ZANU-PF mu 2023. Yeah. 2 million yaya. Oenda kwaariko. Ndakazvitaura izvi before conference. Ndikapa scenario andiri kukupa izvozvo ndikuti ndozvichaitika izvozvo. So my call for my friends, advise yauri kubvunza kuti ndoita sei kuna Inhingiri. Ndakati geza una kudzingwa kupatiwe. Iwe ngarega kumirira kudzingwa. Ina handina kudzingwa ndakadefecta newe ukadefecta. Let's disassociate ourselves from ZANU-PF. Ngatiuye kunoku ku2 million yakavhota 2023. Ndoti takuda kugadzirisa nyaya 2023. Ini ndamira nemi kunoku vanhu. Chiwenga pano ndini pano. Ndandiripo ndichizviona zvichiitika 2023. Handei kustraight. Don't tell me about anybody else. Tiri kuti 2 million yakavhota against ZANU-PF. Yes. So visa ZANU-PF yacho. Totogara pasi to addressa issue ya 2023 harmonized election. Yakafamba sei? Ndiani akawina? Akawina ndeuyu uya pano ndo akawina hurumende from now. Yeah. Nevanhu vako. Yeah. Tapedza game. Zvino iwewe wondidaidza ini nekuti kwako vana vako vari kukudzinga iwe kumba. Wondidaidza shamwari uya ndadzingwa nevana inini. Ndotora vana vangu vese tosvika kumba kwako ndokubvunzira baba vako totarisa maroom munokwana mese ini handisina pekugara kuti ndatenda hangu amandibetsera baba haiwa tozoonana mangwana. Ndakubvisira baba vako indakuinda munhamo. Yeah. Yeah, Shande. Yeah, that's profound. Hey. Yeah. Yeah, Shande. Ndinouya ndozobvisa Mnangagwa kana wakurestructure Central Committee maprovinces ina handisimo wawega nevana vako. Undiwana ndiri murodhi ndiri kufamba hangu netsoka uri kufamba nemota. Wosvika papo tindibhopaka mota. Bhatiri roita flat. Une vana vako makazara. Havagoni kumutsa mota vadiki. Shamari ndipushewo ibhatiri chete raita flat. Ndokupusha mota yomuka. Kuti manje panapa pana nzvimbo vhele ndanichikona futi payapo. Wondipa bhotoro reka-Coca-Cola yama muchinwa nevana vako nekachingwa woti muchamira ipapapa uchiziva kuti ndiwane imwe mota uchanditora 3, 4, 5 hours ndisati ndawana mota. Yeah. Iwe wotora vana vako nemota moenda ini ndasara manje. Yeah. Mambondifura munzira ndikazokuwanai maponja
ndakubeserai hamuchandikwidza kuti mota yakazara mundipa Coca-Cola nekahafu kwechingwa unosara uchiona ipapapo shamari iwe enda nevana vako ndo zvamuda kuita vanhu veZimbabwe mazuva ese varambe vachikubvisirai shumba dzapinda mudanga renyu kana ng'ombe dzabayiwa idzodzo 1 yaurayiwa maakuibviya muchavadaidze zvinenharo. So Geza puts this timing conference iri kutanga musi wa13 ari kuti tozoita demo musi Friday 17 yes right conference yatanga mune Monday uri kumirira kuti unzwe kuti vanhu vacharamba 2030 here kana kuti vachabvuma so wateya vakaramba 2030 demo handichaidaidze ndinge ndichizoti ndine sapoti mukati medanga rangu. Vanhu vaya vava vaiyanika pazuva payapa unovasunungura rini? Then the other side ari kuti because ndazviona kuti panapa isu hatina support. Kana tashaya support ndakuenda kuFriday kumagumo kweconference uyai munhu aramba uyai timubvise tomubvisa chinda kupitosara tiri papi because ichaya imwe chete uchabvisa Mnangagwa Central Committee machairs ese akagara Central Committee unotaura kuti manje vanhu vese vakazara mutenti munomu hamusina nzvimbo maita henyu vakomana amatibetsera maita henyu vanhu vosara vari kunze right so then people are saying isusu kana mada kuti tisolve nyaya yeZimbabwe ngatiwe kunoku saka takaisa takati iFreedom Charter iyai ngatiindei tonotarisa kuti ndekupi patakatsauka, where did we go wrong, then we can move forward. Because pari zvino apa, let me tell you the truth. Zvaonekwa come 2027 Tuwenga hapindi ku Central Committee anoburisa samjuru anogara kupurazi kwake. So then we are saying let's take this advantage, or maybe let me address the other mistake yaitwa nama comrade angu. Ari kuenda kuningiri ku March Friday. He comes out on TV, a trained soldier, not only trained, a strategist like Geza. He comes out, he says, Imbaya ningi number so and so inorowa, Imbaya ningi number so and so inorowa. Urukutaurirani koyo. Kana shiri chaidzoka dzidaro unofunga kuti ungadziwana. So you are already exposing your own self. You are already declaring yourself a terrorist. So who wants to be associated with a terrorist? So that was the greatest mistake that Geza made. He knows you don't reveal your strategy to your enemy. So what does the police do? They know the targets now. They are told. Tichanorowa paya. Abasukuno gada pamba ipapo. They closed any road that lead to these targets. So vanga vachida kuti tiende tione kuti Geza pamwe tisamunyadzisa
vari kunanga vari kuti toda kuenda kuUnity Square, ndipo pachanoudzwa kuti imba yanhingitoirova nguvayo. Mapurisa akavhara 5 kilometers away from Unity Square. Manewsmen oenda kuUnity Square, they show a empty ground, a few cars dzemapurisa. So it's a flop. You cannot say hai vanhu vanga kaungana kumachipisa. The venue empty. Vanhu vanga vachifamba kumastreet vari kuenda kunotenga zvavo. So what's your justification? Yeah, panenge pasina ya. You see? So yambiri yangu ndeyekuti Chiwenga should not wait to be fired from ZANU-PF. He must expose ZANU-PF like we are doing. Let's expose ZANU-PF. But do you think kuti anokwanisa here kuriska, like for now mona ari kupuwa salary everything, vari kuprovide tisingakangani zvinana accommodation, I'm sure zvese zviri catered for nezvese zvaanenge achida. Do you think kuti angariska here life yake kuti ndakuenda kuti ndinomira kuside kwevanhu? Let's be very honest on that one. Right, I want to be very honest with you. Chiwenga has a certain level of support within ZANU-PF. This is why they did not travel to Mtare. They wanted to suppress that little support he has. They remained in Harare until Thursday. But vanocha kuti achazvitanga ndiani. I singled out one province, Mashonaland East in Zulu. Pavakanzi iye zvino tiri kuunza Ningiri Mtenda, go back unotarisa kuti Mtenda akazotarisa sei. They were naive, they were not that sure. The morale was low. Yeah. Right. If Ningiri, if Chiwenga had said, Muso declare kuti kune zvigananda, surrendered and say I'm disassociating myself, it does not write a letter of resignation. It does not announce resignation. It simply say I'm tired of this thing. Ndakuenda kuvanhu haindizvo zvatakarwira iyi. Vanhu vekumaruva vese vanosimuka vachitevera Ningiri Chiwenga. That's a fact. All right. Yeah. And for his own personal security, he moves out to the nearest African country. They will respect him as a former general. Hello, Mujirundinzo. Yeah. Yeah, ndiri kuunza. Okay. Zambo Bishop. Yeah. Do what is Zuma did in South Africa. What Iowa is take Zipra Zala, my comrades, Vanachimbwido, Mjipa, Watoraiwao. What my comrades no, let's join the people. Tagarwa wondo tirimuvan, taiti tirimfu, isi tiriwove vanhu imvura, ngatinde kuvanhu. And see what is going to happen. It should not be great kuti ndoramba ndakabatira kuti zanu kwete. Yeah. Once he does that, he invites the youth. What kind of Zimbabwe do you want to see? Because the national crisis now that is in Zimbabwe is not ZANU-PF Zvigananda.
The national crisis in Zimbabwe is the stolen election of 2023. That's where there is answer. All right, yeah. You understand what I'm saying? Yeah. Now zvigananda zvabuda kuti atide kugutsa ruzhinji toda kugutsa vashoma. Macollaborator namujibha vosimuka voti takarwira isusu gutsa ruzhinji. Takuputsa treni yacho iyoyi ndiyakatakura zvigananda. Ndeipe treni yacho iZANU-PF. Pekutanga takamboti mbavha dzakakomberedza mutungamiri wenyika tikabvisa vaMugabe. Mbavha dzacho nhasi dzichiripo. So Chiwenga akagara pasteering ipo papa dzinomukomberedza futi. So ngativhise chinhu chacho ichochi chino attracta mbavha. Toisa Chiwenga ari kunze kuvanhu kuno. Ndazvinzwisisa. If you are so determined that the only candidate for now to stabilize ndi Chiwenga, mubvise kudhamu rakaora uko, muunze kuvanhu, asunurwe nevanhu kunoku, ogezwa nevanhu kunoku, vomuzodza. Oenda kustatus achiziva kuti ndabva kuvanhu. You understand? Ndaibata nyaya yacho. Ndo zvandiri kutaura izvozvo. Aiwa, thank you so much. Mazototsanangura zvinhu zvakatowandisa nezvimwe zvinhu zvanga zvisingatonzwisiswe nevanhu. Ndinotenda nemoyo wese. Thank you for having time with us here at Kulient TV. I'm so grateful. I'm so grateful to have you. It's an honor. It's an honor. Thank you. All right. You have a good day. Have a good day too. So that was Comrade Whitehead. Muri Zimbabwe unozati pane zvimwe zvinhu zvekuti zvikangoregedza kutaurwa soka unofunga kuti hazvina basa, but kune zvinhu zvine basa zviri kuignorewa. Zvikasiyiwa zvinhu zvine basa zvichiignorewa, I don't think kuti pane kunoendwa kunosvikika. I think this interview deserve a thumbs up. Can also like this video, please. Garaima like this video and you will thank me later. Kana vaya vanokwanisa kuforward, vanokwanisa kutenderedza malingi, vanokwanisa kuisa kuma groups, vanokwanisa kwese pusha link, tora link muchingono munongoti share video, moti copy link, muchinoita copy and paste, ngariende, ngarifambe shoko. So that vanhu vanokwanisa kuzonyatsoonzwisisa zvinoda kunyatsoitwa chaizvo because chiri kukonzeresa kuti even my demonstration acho ageza asabudirire chii. Zvese zvaadresswa in this interview. Mozo Day, Kulient TV zvino. Bye bye. Kulient TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulient TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, uchawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulient, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulient.